wazukuru halo. Muone mawandira takaita simukai wazukuru halo. Yes, saka mukatuka ini matuka anu hesawo. Mukafarira ini mafarira anu hesawo. Halo wazukuru. Yes, tine chimutise wazukuru. Zvakanaka ndine shamwari dzangu mbiri. Vakomana sikuenderai padhuze. Awo handi wazukuru bawo vanosungwa nekuripiswa. Inini handisungwa handiripiswi. Tiri wazukuru futi. Kunyeperwa. Tiri wazukuru isisi awa tinowasunga. Yes. Satisungikewo. Ya pamusoro wazukuru. Sorry. Tiri wazukuru isusu futi pana. Saka tasangana wazukuru wangani? Watatu. Benzi pamusiyano ungoripo ndiwe ngoti uyu muzukuru manyama. Kuzongoti opa muzukuru uyu ini chizukuru. Iwe taura zvinonzwika iwe. Uyu ndiye muzukuru manyama. Isu tiri manyamisto. Alright, pfurira imberi. Zvakanaka. Turikuda kutanga mutambo wedu. Mutambo wedu nezuva takasarudzirwa ndiMwari. Bible rovha rati this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Vaizviziva kuti nhasi tinenge tiri panapa. Ndiri kukumbirawo vakamira vaone pekugara nekuti takuda kusvika nguva yekutaura namusiki kuti akomborere zuva redu nekukomborera vari kufamba nekukomborera zvese zvichaitwa panapa. Saka vakamira ndiri kumbirawo tigare muchindibatsira tichimba muimbi ndisimudza mbuya Mutasa wachiuya tichitsa pana Mwari. Tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, oh tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, oh tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, gare gare tonamata, gare gare tonamata, tonamata, tichifara tonamata, tichipembera tonamata, tinoramba china, oh tinoramba chinamata, tinoramba chinama, oh tinoramba chinamata, tinoramba china. Mazvita ngekundidaira bhesi ndazorizwa. Mazvita mose. Regai timhorose changamire muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu Kristu. Haleluya. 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 Amen. Shoko raMwari kuna vaFilipi chapter 1 verse 6 rinoti Mwari kana vatanga basa pakati pevanhu vanoripedzisa. Amen. Toda kutenda Mwari nebasa ravakatanga pakati pedu nepakati pachangamire nepakati pemhuri yose nevose vagari veMamutasa vapedzisa basa ravo Mwari nekuzviratidza muzita raJesu. Amen. Ndine dambudziko rokuti handigoni kunamata ndisati ndataura shoko raMwari. Shoko raMwari rinoshamisa nokuti rinoti ndiwo Mwari vezvishamiso. Zvisina kubvira zvambofungwa nevanhu ndozvavanoita Mwari. Zvisina kumboonekwa nameso evanhu. Shoko raMwari rinoti ndozvamuchaona. Ameni. Saka ndozvino zvatichaona masikati ano patichapa mbiri kuna Mwari wedu watigadzirira zuva rakanaka kudai ratiri kufara nekuchirika mukati maro muzita raJesu. Amen. Tinamate. Tinokutendai Baba wedu wamasimba wose masikati ano nokuti makanaka. Ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi kusvika kuzvizukuru nezvizukuru. Mazvita Baba nezuva ramatigadzirira nhasi rekupemberera nekufarira changamire vakasimudzwa kubva pane kumwe kubwinya muchivaisa pane kumwe kubwinya. Baba tinoona kunaka kwenyu, tinoona simba renyu, tinoona ukuru hwenyu pakati peupenyu hwedu. Tinokutendai masikati ano Baba zvatave pano. Takuchingoti Mweya Mutsvene fambai nesu muchititungamirira paprogramu ino
rufaro rwenyu Mwari rugare ruri matiri, kuziva kwose kunopinda zvose, kukotse mweya yedu nemirangariro yedu. Tinokutendai Baba kunyange nozvose zvichaitwa panzvimbo ino, taisa mumaoko enyu. Ndimi muridzi wezvose, ndimi muzivi wezvose, ndimi muoni wezvese, ndimi mupedzisi webasa rino pakupera kwezuva ranhasi. Mbiri yose igopiwa kwamuri nekuti muri mutsvene uye muri mukuru, muzita raJesu, amen. Maoko handisi kunyatsa kumanzwa zvakanaka. Right, aiwa, tinotenda Mwari, tinotenda nemunamato wakanaka. Hanzi Mwari kana achinge atanga basa rake anopedzesa, ndopanabata ipapo. Haleluya. Wari pano dairai ameni. Ndokutaura kuti taapamwe chete. Tinofanira kuti tikataura kuno kutonzwa maungira iko. Ndokuti tiri pachi? Tiri pano, tiri pazvinhu zvedu. Nhasi tiri kufara pano mafaro chete. Kutsika nekunhamburira masokisi ejongwa anobviswa nemvura inopisa. Pakaipa. All right. MC Manyama. Mashita msukuru Manyamisto. Exactly. Ndinokumbira Baba Marara vatitungamirewo, tikwidze maoko tingazodzingirirwa panapa. Baba Mkoi. Pamusoro iyi tasvika panguva inokosha yekuombera nekukudza nekuremekedza changamiri wedu Mambo Mutasa. Vana baba vese tinokumbira kuti tobvisa ngovani semucherechedzo wekuremekedza uyo akaeriswa kuti anga akamira pachigaro chachangamire Mambo Mutasa. Tikanga takwidza maoko, tinokumbira kuti kuomberwa kwazvo madzishe masabhuku nemadzibaba echikuru aripo mobatsira toombera zvakanaka. Tapedza kuombera vana baba nevarume, madzimai vazvare vari pano nemadzimai makuru aripo, tinoperekedza kuomberwa kwamambo nemhururu. Saka madzimai tinozvirereka toombera nenzira yedu, topururudzira changamire tichiti Mutasa ngairambe ishiyera. Saka ndokumbira kuti vana baba toteedzera, tobatsirana pakuombera changamire. Pamusoro hecho Vaposa muroyo mambo wenyu ugare musingaperi. Naombera changamire masvita nyika yechitonhorera mururu yakanyatsotsetseka. akudawo murume kurorwa ndiye Tinopurudza tega vasukuru mururungo. Mukadzi mururu yanga iri pasi yavazukuru yanga iri pamusoro. Tupama Max. Ndiri kuzviona. Tupama Max. Right. Takuda kupinda brief introductions edu. Ndo patakuda kuenda ipapo. Pakuti tizivane. Right, kuziwana kwakakosha. Kuziwana kwatichaita hatisi kudonongodza umwe neumwe. Nekuti tinozosiya umwe tikaripiswa. Umwe neumwe anotaura zita rake ari paari here. Umwe naumwe ngataura ari paside pake zita rake.
taurira munhu ari pasaidi pako zita rako. Ayo wamwakagara naye DJ Moto. Brazil chetiri kuita kuti mumwe nemumwe anga achitaura kuti ini ndakamira wandoitwa ningi tiri kuitawo neuremu kupakana pureti ningirike watoo kuchikafu shamwari. Ndikuti tiri pamwe chete pano watoo kuchikafu. Chivemamira mese chivemamira sutu dzenyu ndedzofekida chikafu. Ndikukumbira hangu kusimudza vazukuru kaupedzisira. Halo pamuri ipapo wazukuru sumu chaimako wabanze vese simudzai maoko tikufarirei. wabanze wanhu wekuno wese mururu nemuricho. zvakanaka mambo wacho ndandigoni kuzovasimudza bani ruva dziso rimwe rekuti amwe hausimudzi. Tine hama neshamwari dzakawanda. Chokwadi. Tine vazvare vari pakati pedu. Ivawo nanzi ndinovataura wana mai wangu. Wana mai wangu wana shumba. Halo. Muri kuvaonera. Wana mai muriyo here. Zvakanaka. Warongo. Wakadzi wekwara shumba. Halo. Varipo wese wakonyima newangopa. Chiregai kudaro. Mukati wanonyima newanopa manje makuaiwa. Nae manyama mabita seko manyama. Asi varipo anambuya wangu. Halo anambuya. Halo. Wanambuya anonyima halo. Waripo. Zvakanaka umwe mbuya wacho rubva pana changamiro uyo. Mbuya halo. Uyo manyimiro yake ungozokupa kana adzingira. Zvakanaka. Awatori nani manje pane vamwe vacho. Mazvita. Tine machinda handiasimudziba. Asi ari pano. Ndizvozvo. Ari pano machinda. Ndizvozvo. Ari pano akawanda. Changamire uri pano. Wemadzichechi vari pano. Wezvematongerwo enyika vari pano. Chokwadi. Asi akwadonongodza kuti umwe. Nemamutasa families. Akawanda. Chokwadi. Anditika munoti family yaningi. Andidonongodzi wakawanda. Asi wese imutasa. Halo wanhu wekwa Mutasa. Mutasa woye. Handisi kunzwa hapana munyasiti. Mutasa woye. Family yasekuru. Family yachangamire. Changamire one masiblings ake takana nekutyondoti siblings. Vaanozvarwa nawo. Machinda nevazvara asi zvakanaka kuti wauye muone. Sekuru Maki come closer. Uyai halo sekuru Maki. Uyai mumuone. Waombere boko achuya. Waite manyema. Yesaya. Wona. Muone wamwacho. Tete awo. Semuadzi mai wangu awo. Tarisa. Panoda chekubvunza. Awo. Yesaya. Wona. Iwe. Ndowe kuLondon here ngocha. Maiwe. Mutenda tichikumbokudzwa ita imhere tinzwe. Eka. Ko panoda chekubvunza here apa tiwana. Hapana chekubvunza baba. Ndikutaurirei. Mungandidii ndikadai ndodonera kuna maiyo. Ndikadai ndodonera kuna maiyo. Halo Uncle Joe. Ombelelei maoko Uncle Joe wachisika. Wona. Uncle Joe. Yesaya. Iwe. Wachipukutwa putu. DJ. Pane zvoda kuitika. Adziimbotipa mbichana vanono zvavaroda kungoti mbichana. Waitire music. Vachibatsirwa hazviti vachibatsirwa. Uncle Joe anenge wakambogara kuLondon. Aiwa, Uncle Joe step yawo ndeye muLondon mukati kaimo. Unoziva nzvimbo yemuLondon.
nzvimbo yemuLondon kana uchifamba unofana kufamba semuLondon. Right. Wakaisa maoko muhomwe. Ende unobva wanyasoonekwa kuti uyu ndiye muLondon chaiye chaiye. Miri uone madhanzi epaLondon. Tipe DJ uone zvichaitika. Vanozikanwa ngezvirango. Ukangozvikanganisa inofa kwako. Saka pane zvomaita. Matamba nevazukura. Da $10. Dati imini timwanduda. Madaita vazukura pa $10. Zvakanaka peri kutsvagwa. Thank you, welcome. welcome, Ndorikanda family. Uri kuzinzwa. I'm requesting Ndorikanda family. Here we are. Ndorikanda family. Inonzi Ndorikanda family. As you ukaziva kuti uri Ndorikanda, come here. Uyai muchinyamwerera ka? Uyai muchinyamwerera. DJ Manyama. Ndorikanda family. Pane vanhu vasipo. Madzimai. Ndeva kujana. Dai wari wedu wauya. Zvakanaka. Ngativaomberere nekuvafarira. Hamusi kunyatsofara ngei. Vaomberere nekuvafarira. Zvakanaka. Vana sajenti vari kudiwa. Vanonzi sajenti ani? Amai. Sajenti vamati vanodiwa. Amai. Shamwari yangu, announcement yako tiri kunza zita ukuramba uchitaura. Makadini. Tikukumbirawo Major Street Sangarwe. Wapo wasvika vari padhuze. Vari kuuya. Masvita yenyu. Takukumbira kugashirwa. Representative yedu ya sekuru wangu. We want to feel welcome. Tachitamba yedu sati tagamushirwa. Takuda kuti gamushirwa masita sekuru. Soroi. Hama dzinodiwa maungana pano amwasirei pano. Takamboungana kuchechi uko iri nyaya yeumambo. Hino zvawedzerwa. Mambo wedu waseneta ndochiunganiro chiri pano. Ndo saka taungana pano kuti tifare tese newabanze. Sekuru. Kuti seneta kuti. Sekuru seneta kuti. Ndo pandaida kubvunzawo ipapo. Kuti seneta kuti unzai mari. Motaura zvino zvinozara ngei tipe mari. Ipapo ndo pandaida kubvunza kaipapa. Sekuru chingomburitsai ka 10. Sekuru tipeiwo 10. Dai kwama dzenyu piwe ka 10. Mungangoti Havanayo. Sekuru. Maita basa sekuru. Uyai Ndorikanda. Sekuru tipeiwo mari. Tipeiwo mari. Kana wasina mari sekuru ndisekuru tinobvisa bhutsu 1. Maita basa sekuru. Maita basa sekuru. Seneta kuti. Tipeiwo mari. Sekuru maita basa. Apo yatengwa manje sekuru amupope apo. Amuvipo. Sekuru apa amupope apo. Seneta kuti. Sekuru. Kuti seneta kuti. Isai maiki pamuromo sekuru. Vasuziva bakuti Chief Senator Mutasa ndiyo ya title yapo wakupinda kuparliament achimirira padunhu ndewadzimambo wese kumanikarendi kunoku. Ndosaka akapinda museneti mirirawo madzimambo ese kumanikarendi. Mawako! Araiti. Itwaka MC Manyama. Waizwa yazotaura na sekuru. Wanyasoibata here apa. Ina ndina. Ndozwa kuti manikarendi. Iwo waibata here. Ya ndaibata. Ungagona kunyasotsanangura ndekuti sekuru wangoti turu inini handina kunyasopanzwawo bangu. Ya sekuru wataura wakati iwoka zvikanzi pane pawaisa chirungu chinondinetsa manje masikati ana. Inini asikana amaniru manje. Masikati ano ndo handinonyanya kuchirowa. Hanzi. Inini handitombodi kuti vanhu vese vakaungana kudai kuti tiite mapregnant. Iwe. Anonzi maproblem. Oh, sorry. Taura nishona. Wakuda kundiconfuse ningirika manje. Unonzi kuconfuse. Ikoko. Inzwa zveshamwari. Tataura takati isusu atichatiba Mambo Mutasa. Takuti wakunzi
Senator. Chief. Oh, chief. Ndoba ndoda kuti munyande ndoda kupataura ipapo. Munondi manyira kumberi. Chitaura. Ita kuningirika. Matipapo chipatsana ngura. Aiwa msikuru. Aiwa chitaura. Isutu badza pana zvinosikana. Chief Senator Mutasa. Ndizvo. Exactly. Chief. Aiwa musikunyatsoshedzera. Musikunyatsoshedzera. Adetese. Chief Senator Mutasa. Kakupedzesera kuti kuna mwachangosvikawo. Chief Senator Mutasa. Pane wamwe futi wachiri muroti. Watosvika. Watosvika. Zvakwana. Kubva izvozvi anoti Chief Mutasa. Mupurisawo ndiri pano. Fine. Mupurisawo ndiri pano. Ina ndowabhadharise fine. Munodini? Ndowabhadharise. Zvakanaka, toda kutenda right. Ande imberi. Zvakanaka. Ndikukumbira baba sakupwanya. Baba sakupwanya. Vauye pano. Ndikuwapa 2 minutes. Baba sakupwanya vachiuya. Baba sakupwanya ndureza pandori kanda 2 minutes. Baba sakupwanya vachiuya zvawo waombererewo maoko kawaite manyemweka wachitaura zvinoita kuti ngazviende kumberi. Mazvita ndoti pamusoro iti junior ndoreva events director. Exactly. Ini ndakamirira mhuri yekwasakupwanya. Ndira kutenda nemukana uno matipa. Ndichida kutenda namambo wedu Chief Senator Ndorikanda Mutasa nekugadzwa kwavakaita saseneta weManicaland. Ndoda kuzvitenda izvozvo. Ngatipururudzei mhururu nemufaro. Mazvita. Thank you very much. Mbuya tangai mabvisa uroi. Musitoro kani yakavharwa. Musitoro. Musukuru manyama. Dzadze musitoro idzi. Dzadze musitoro idzi. Chitangayo mamwa zvina iwe diwe. Aiwa. Imaikani. Aiwa. Dzadze musitoro idzi. Zvakanaka ndataura nenga achitevera handiti. Baba Ndorikanda ngavauye. Baba Ndorikanda vari padhuze here. Vachiuya mungafara kuziva kuti aiwa zviwaomberere maoko ete manyama. Chief Senator muzukuru muchira hondo. Ndi Chief Senator asi ari muzukuru. Pamusoro wemachinda ese ari pano. Kuna baba sakupwanya. Hama dzese, nharaunda yese. Ndopuwa chitiko ichi takachiti chinge chiri chemunhu wese. Handizvo here? Saka muri kuona vanhu vakazara pano, hatina kuchiita chedu tega because tonga hautongi wega, unotonga nevanhu. Handizvo? Vanhu vachikukuta, saka takakuta vanhu vese, hama dzese. Ndikangoti ndakamirira baba Ndorikanda, ndinotanga ndichitenda wese watakakoka, wakabva kure, wamwe wakabva Harare, wamwe wakabvepi. Zviri kurakidza zvega kuti takabatana mhuri yeKwaNdorikanda. Handizvo here? Zvakutirakidza kuti manje zvinhu zvedu zvakutifambira zvakanaka kuburikidza ndi mambo aripo. Because kazhinji mutungamiri anenge aripo pamberi kana aine dambudziko rainaro zvinhu hazvifambi. Ndi zvese zviitike ndiye anenge achitaura kuti wakomana kadai, wakomana kadai, wakomana kadai. Handizvo here? Saka tinomutenda baba James mambo, rambai makadaro. Handizvo here? Batanidzai mhuri. Wana Mutasa wese, mhuri yese kwa Mutasa, muri kuona iri pano, ndiye mukomana ari kuibatanidza. Kumashure uko zvazvo zvisingasoitiki, asi zvakuitika izvo zvizvi. Munhu anokuchenjeri, munhu anoti gonei. Handizvo here? Saka rambai makadaro, zvakamire. Rambai makadaro, batanidzai mhuri, ndo zvinodiwa, mhuri ngadzibatane. Nharaunda maita yanyu nekuuya kwamaita
takakukokai taona muri pano ngatifare tiri pamwepo semhuri handizvo here tichingobatana tichishandira pamwe ndokufunga kuti maita henyu ngatifare hedu kusvikira tafarisisa. Tinotenda ngatiomberere maoko. Maoko anofanira kutogara ari ready nemhururu wana mama. Unoziva Tiwani, ndisi kumbonzwa bana mai vari kumbobvira ana baba kutori dzopfiyo kuratidza kuti tukufarawo kutaiwa ka. Tiri pamwe chete. Asana baba inda chii? Inzara here. Muna kufa manje kaizo chipandwa here. Hatina kuinga kutya ndauda kukutaurira chokwadi chamai. Pari pano tava kuzofara. Ende kana uri kuona kwe uri kubatikana kuti tazoshaya mabhonzo kwa mhena hako. But uri kushaisha kuti ukati tauri woenda kuchikafu unotifungisa zvakawanda manje. Ipopa mutemo. Mese chinyararai. Tausimudza munhu mukuru. Munhu mukuru nyakutumbura. Yakachiti munoti henyu honorable chief senator. Asi wakaberekwa. Handizvo here. Wana mai halo. Wakaberekwa saka muzukuru anyari yake chief senator. Asi muzukuru. Ndiri kufara kusimudza anomirira mhuri yeKwaMuchira Hondo. Ngativaomberere maoko munhu iye achiuya 9 months handi kutamba mahwii. Aiwa, omberere maoko achiuya zvavasati vasvika. Munozoregera vasvika. Kana music inoita izvo. Apa DJ wedu tinaye DJ Manyama. Abva naye kuningirike kunzewo. Anorova zvinonwisa mvura. Vaomberere vachiuya Hondawo. Avo. Wakabereka. Kaka. Vanasekuru wangu kala yavo ikala idi. Vanasekuru waKwaMutasa ruwara rwamunoruziva. Vakafanana ne vanasekuru Muchira Hondo muri kuonera. Saka sekuru Jimmy wakatora ruwara rwekwani. Rwekwamai halo. Vanasekuru Dorikanda maonere pongo wakamira panapa kudai. MC Manyamisto. MC Manyamisto. Ndinofara kusukudzwa pano ndini Muchira Hondo. Handisi kuya ndega baini. Right. Muchira Hondo iwe. Uyai tipurudze musaneta, uyai tipurudze wana. Uyai kuno. Shikai pano. 2 minutes yega. 2 minutes yega. Fambai. Mungoti turu. Kaka. Ewo. Chireka kudaro murora. Chireka kudaro. Fambai. Ona. Yes. DJ mboti power, mboti tibuka imbichana. Izwashe. DJ Manyama. Anzana mbiyocho wakanyanya kuchena. Aiwa. Wakanyanya kuchena vanozosibisa ningirike. Wengwari utoto wanoda kuimba yawo. Wada kuimba yawo? Vanosomwe yawo yawakaimba kuti. Takuseva nguwa. Vanombotipa katendora kuti waimbe. Takuseva nguwa. Anzi time dzacho. Sasekuru wataura nguwa. Saka atichaimbe eduba. Mazvita. Totenda sekuru. Tinotenda zvikuru
kuva mai chiro chinodadisa. Mai unopinda kufarira baba, kufarira vana. Baba unopindwa namai. Saka isu vanhu vekwaMuchiraundo tiri kufara zvikuru kuti James wabva mudumbu umu. James uyo ucharamba achibudirira ngekuti dumbu iri harizombotadza. Saka naaripo. Tinotenda vanhu vekwaMutasa, tinotenda vanhu vekwaNderikona, tinotenda ma-DJ. Thank you. Bururu nemuridzo. Vanotaura vanhu vakuru munosvika muchipururudza svika wagare pasi muchingopururudza basi. Svika wagare. Chandinakidza here. Ona DJ muri padenga yenyu ndiri pazasi. Sekuru Muchiraundo wati kwazi anopinda kufarira mwana ndiani? Ndimai kufurani. Masvitswa were. Wana mai hello. Asi kana zvandoshata futi unondozwa kuti ndimai yacho. Zvandonaka zvikazi ndiani? Ndibaba. Ndibaba. Ino masvitswa zvataura ngomwe baba kuti zvakanaka zvakashata mai wacho. Wana mai hello. Unofanira kuzvifarira izvozvo. Yes. Wakomana ofa. Right. Tiwani. Yes baba. Tiri pano. Tiri kutaura kuti nhasi pano pachanakidza. Pachanakidza pano. Kana ungosati wambonakidzwa kwemakore ese nhasi ndopa uchatapirirwa pano. Chiregai munzwa kuti wachatapirirwa sei? Alright, taurai tinzwe musekuru. Kenel. Makambosimudzawo Kenel here? Kenel waenda kupi? Asati asvika ngatimuomberere maoko achiuya. Famba wachiuya. DJ Tiwani. Tiri kutaura kuti mukoma Kenel wachiuya naika. Wasiriwo. Hanzi handi. Ari kubuda nepapa uyu. Ari kuchinga neapa uyu. Alright, awa. Alright, aiwa wabva wasvika. Alright. Tiri kutaura kuti aiwa nhasi pachanakidza pano. Rege tinzwe masoko. Zvakanaka. Right. Asi munofanira kuziva kuti Kenel kuti tambosisa seneta ndizvo. Ndishoka. Vachatanga vataura Kenel. Ishortcut yaKeni. Kenel upi? Ndikeniasi. Kennedy. Ndikeniasi. Iwe. Panosvika ngoni chirungu nyarara tinzwe. Kennedy. Yoitana. Chinyarara. Pamusoro Mambo Mutasa nemhuri yenyu. Pamusoro ndingati kuti royal family. Kana tichiti royal family tiri kutaura nedzimba dzinopinda paumambo. Ndoda kuvaremekedza. Handisi kuziva humwe utungamiriri huri pano, asi chiri kundishamisa, ndashamiswa nezvinhu tu. Ndashamiswa nezvinhu zviri. Uwandu hwewanhu ndo chishamiso chekutanga chandaona. Chishamiso chechipiri, ndanga ndisingazivi kuti mapostori paJaive ndaona muchiunu. Zvinoda kuti kana paina vanga vari kutora mavhidhiyo wandopewa namacheso, vamwewo munoona wapinzwa basa. Ndinoda kuremekedza ma-traditional leaders vari pano, ndichiremekedza ma-political leaders. Ndiri kunzwa kuti kune watungamiriri kana kuti wakamirira musangano. Ndinoda kuremekedza mhuri yenharaunda ino waona zvakakodzera kuremekedza mambo nezviri kuitika kwavari
zvinotaridza kuti mambo awa wane support and wane support yemunhu wese. Pane program yatakaita neZBC takaitira pamba pamamba. Ndaikumbirisa zvikuru kuti tsvakai mavhidhiyo eprogramu iyoyo muchasokunzwisise kuti mhuri yeKwa Mutasa yakamira sei. Wakomana avo vakandibvunza mubvunzo wekuti binga zvinorevei. Ndichibva ndapindura zvandakapindura, asi ndakagutsikana kuti zvandakapindura izvozvo zvanga zviri mugwara. Chinhu chekutanga chandiri kuda kutaura nezvacho izita rekuti binga, yekuti weZBC wakandibvunza mubvunzo iwoyo. Saka ndakaenda kundoita research, ndauya kuzopa answer yekuti binga zvinomborevei. Binga wandu hwedu wandiri kuona pano isaini yekutsigira mambo, asiwo ndiri kuona sekuti ndi mambo wanotsigirika. Mukaona zvinoitika panapa, pane vanouya kumatare, vanobva pano wakagutsikana kuti vanhu vakasarudza mambo uyu wakafemerwa naMwari. Ndo chiitiko chikuru chatiri kuona pano. Saka ndinoda kukorokotedza mambo zvikuru kuti rambai makadaro, mbiri yenyu yaenda, tiri kudada nemi. Ipapa makasvika pahuseneta apa, tiri kutarisira kuti munogona kupapfuura muchikwira kuti pamusoro. Ndatenda shumba, ndatenda binga. Ngazvirambe zvakadaro tikutsigirai. Tiri chekupedzisira. Mhuri yeKwa Mutasa yanga isingaiti zviri kuitwa namambo. Aita anenge agara umambo, aitonga nemhuri yake. Hakuna mumwe Mutasa aizikanwa. Tiri kuona paita change iyoyo ndo yatiri kuda. Change iyi ndo ichapa nhaka pane vanotera mumasure. Tinokutendai mambo neapproach yamuri kuita. Denga rakakutsigirai because makaiswa pachigara apa nedenga. Isu takangotsigira chete zvanga zvataurwa nedenga. Ndatenda MC. Ndiri kukumbirawo kuti nespeech yandapa MC wandipo vote of thanks yangu. Zvakanaka sekuru, ndokumbirawo tise maoko edu pamwepo, tosimudza mudenga, toti showers. Thunder! Haiwazve thunder! Sekuru Mutasa mungashore. Aiwa ndingashore. Mazvita mandibatsira. Tanga chingoti honorable senator, mukaona akasimuka nedzinza rake, mamuonawo. Vanandorikanda maona, varongo mukavaona, maona. Mana vanambuya wangu vasvipane wacheno vane vatsvuku. Hamuna kuvaona? Zvakanaka. Madzimai emadzimambo simukai. Vari kuti hatina kuvataura, vari kuramba futi kusimuka. Sekuru mune madzimai here? Sekuru Josiah?
Asikuna kusimuka. Waruda mari kusumuka. Asumukiri mari. Waruda mari. Vanopiwa ndiani? Zaya. Vanopiwa ndiani? Nevazaya. Ivo vari kuramba kusimuka. Ini ndakasimuka kubva vana 10. Zvakanaka vanhu vamari. Tiri kuti muzive kuti vana sekuru vedu vane madzimai. Maona ere madzimai? Nefirst lady iripo. Hallo buya. Hallo simuzirai buya maoko. Kune karuwara kasekuru. Aiwaka. Mazvita, behind every successful man there's a successful woman. Chirungu ichocho. Handitika. Then tine vana uyai apa. Vana itai zvekuuya apa munofamba muchiuya. Vana. Ndiri kuti muzive kuti vane vana vavo. Munoti ticha. Vavauye. Wana. Naimi. Machinda anozikana ngevana vakawanda. Sekuru vana varipi? Vana sekuru vana varipi? Kana musango uyai. Uyai. Kuti kunyepa. Sekuru Joseph ana 3. Sekuru wa mwacho ane 4. Zvakwana. Ndipei mari ndinyarare. Zvakwana. Keneo une. Ndipei mari nditaure. Ndipei mari. Awari gona kutaura. Nditaurere. Aiwa chisi ya ipapo wauya wani. Awasiwo bapana mwacho uyai. Wakumanaka. Uyai hawasati wakwana ba. Wa mwacho. Sorry. Wakuya. Machinda angozikana ngei. Ngawauye. Wamwacha. Warikuya. Sekudena sekutakudzwa waripi muri kwa mai ere. Sekudena sekutakudzwa uyo mombere maoko uya uyo. Kudatende kuma DNA ere. Jojola uripi natakudzwa ndinoziva. Mukaona pana sekuru arara munandibvunza ndinoziva zvese. Nevari kwa Sekuru Jojola wacho waripi? Nditaurere. All right. Hanzi sekuru Jojola wakareba saka vari kufamba pichana. Famba kwa vanhu varefu. Zisere. Vanhu vari panapa sekuru anombotonga wadze vamwe aitaura zvewazvo. Nditaurere kune vamwe vacho. Zvakwana. Sekuru nditaurere sekuru Josaya uri pinga uye. Ndipei mari ndisataurere. Regai kudaro. Aya warure unonoka famba ngei. Vari kuuya. Zvakana muri kuona vamwe varefu. Muri kuona ere? Waombererei maoko anawo. Wana machinda asi vakomana nawasikana ndomutauti. Right, sekuru Josaya, sekuru Maki. Keneo. Ndinodi kutaurete wamaona handi wegaba. Hello. Vunzaini neshamwari dzangu ndinye parelisi. Ndopatiri kuti ipapo. Koma chido ndinye pare. Siya ipapo. Kune wamwe asa wanozowanda onga waba. Right. Vana wangu farirai baba wenyu nyika ichiona. Is the way you want. Yes. DJ. Muraira mega. Zoda kuimba wega wapei mic. DJ wesadza gadzirai sadza. DJ wakugadzira magitare. Sekuta kuya. Right. Vatamba kufura vamwe ndevapi vazukuru kana kuti vana? Vazukuru kana kuti vana vatamba zvakanaka ndevapi? Mati vai? Murudya izvozvo. Vai? Vazukuru, imi mati vazukuru uyai tende uchikafu. Imi muyai. Imi muyai tende uchikafu. Wagona kutamba ndiani vana kana vazukuru? Ati vazukuru mwediani hapo. Uya wende unojani madzimambo. Wagona ndiani vazukuru kana vana? Vazukuru ere vanhu vana. Vazukuru ere vanhu
ndi vana ndaunodya nemadzimambo imi hamai wakutenda endei mutodya nemadzimambo wagona ndiani vazukuru kana ndi vana muchadya izvozvozvo ndakwenda Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,